Oyo, what's good YouTube? This is a boy Prince Alaska Dude. Welcome back to my YouTube channel. So guys, today I'm back with another banger. As you can see, today we out here in Glenora Park in Takashila ni kape yangu ndonde panda pai. You feel me? In setup in amkati me video guys, these people they are selling their shoes. Guys, so wanataka support ka mfano kwa mtu support hapa hapa. Watu ma kicks au manyama. This is Nike, I think Nike trainer or something, I don't know. And then I think this is Alexander McQueen. This looks so strong and original, you feel me? So I don't think I'm Alexander McQueen's nene munawabata bani baba. And then I saw kutubane matekis as well. Maizia, you can just surprise him daro yo I don't even know. Maizia, I mean janzi fascia, yeah. And then dzakawanda boots guys amuzipedze the girls dzakazara futi zirimo, I think McQueen yellow or something, I don't know. Dzakawanda McQueen akazara zvitodaro, you feel me? Yeah, amuzipedze maize. Can you go to the last one? I think the Nike one, I don't know. Let me show you the Nike one. I mean, but many of the Nike Air Force, yeah, that one. Yeah, this is Nike Air Force. You feel me? And I got the machine original, you feel me? Sagamana, it's another day, another dollar. We're chilling here in the park. In Panabanda chilling and Gumo. I need the Rolling. Where's the rolling? Okay. Rolex. Okay. Koguno Kundachilana. Not and. And? Not and. Not and. Ask me to blow. Yes. Murim Devele. Yakuluma. Linjan. Nyapil. Nyapila Injani. Urait. Nanglet. Oh, Minangia Juma. Doba. And quasi is teta. Is it correct? Is it correct? Yeah. The Juma. Okay. Okay guys, so you know Kanatawa Pinda Paningribanaba, you know what we'll be doing. We'll be playing games with couples, you know what I'm saying? And we'll be asking couples random questions. I think you guys will give me like 5 questions or something. So I'm going to mind banks, so don't forget my games and I'm going to manishi nema couples agasiara and they are happy, feel me. So nkoma dotanga kufunza. Kuno makanisa na mimi anataka utsangwa ndiani. Kanzanizana. Usually muita argument amusunzwana muri kupikisana atangwa tsangwa ndiani. Apa zvinokuenderana kuti but usually anokasikidza kutsangwa ndiani, anowanza kutsangwa ndiani. Anokurumidza kutsangwa. Ndini. Ndimune ma anger issues, ndimu short tempered. Okay. Ko imi sister anozotanga kuregerera mungana manitsana ndiani. Ndimune moyo munyoro. Uko mai Maria. Wow. So guys, masinzwira parabati na mai Maria na mambo Heroda. Wako ndo antango tsangwa. Wako ndo anokubza se kuregera moyo munyoro waka Mother Teresa mwaziya. Waichengetanirira. Kana uko metheresike. No. Ndo moyo amuna wewe. Andika. Anyways, rotanga kuvunza nenkomangu. Chi chakaita kuti bude munhu wenyu. Ndangomfarira uta Baby nyama nopita nanini. Exactly. Wazonzogenda kane shoko. Ndati sachini sana muti ndokuda munhu ndengoona achingofamba. Megara kumareno wani kana makasangana sei? How did you meet guys? Manyatsosangana sei? Can you give us like because utsanangure kanyaya kuti takasangana mutaundi here kana takasangana kwakati? How did you guys meet? Makasangana sei? Ini ndotengesera Bottom Street ndopinda mutown sa munhu ndangomona kudhara. Okay, iya aito zvekutengesa imwe mukana. Iya aito pamusika pedu achidotenga ma nails chichi ndangomulaiko ndati because tinongomusika ndotengesa ma nails chichi. Munotengesera kupi? Munotengesera Highfields imogara Glenora kana ufiko kana area zino. Ndogara Highfields ko saka ndokumarenga wanogara usisana. Ende babangu nakuro chimoko makati ndo type yandokuda cheche. Okay. Ko kuno kusisana chakazoti mutsonzo hani face akanda shoko ini ndakuda kumhanya ni face chakazoti musadze face pa mwese chi. Ngomudawo shangu because yangomona zvaingoita. Nishahali. Okay. Sanda ndovunza. Chingazoita kuti mumuke muchizonzo ndakuda kuramba munhu ari kudanana naye. Chi kana chamunofunga kuti ma couples vari kudanana vanomuka vakuzonzo ini hangu chi hatichade zvekudanana nemunhu anachidanana naye. Chi chamunofunga? Unogona kufunga kuti vamwe munhu ane mumwe
kana singakwanisi kuponesa makosi ako asakwanisa kudaira makozi. kana singatori kana singaiti zvanenge zvidiwa. Okay, kukana ari busy. Kana ari busy pane imwe busy vanonzwisisa nezvimwe zvavasinganzwisisi. Okay, saka pane paunoona kuti uyu munhu ane munhu wake, but kubarika mune problem nekuenda pabarika? Hamuna problem nazvo? Tine problem nazvo. Ko even nyango mubhaibheri chemo 1 nyango anzani ndi mambo an Samson angana wakazwa kana ndiani? Ndiyonsi. I think ndi mambo Jeremiah, I don't know. Nebuchadnezzar, yeah. Nemkomo pane problem nebarika? Haina ndine problem. As long as muchikokwanisa kufadza madzimai ese hapana problem. Yeah, kana ivo vachinzwisisana. Bovuti. Anditi as long as barika is all about kunzwanana, as long you nemunhu wako wauri kufambidzana naye muchinzwanana musiri kuteerera zvekutaurwa nevanhu, I feel like there's no problem. Munozviona? Yes. As long as murume ari kwanisa kufadza madzimai nekubalansisa kwese andole problem. Okay, so ndada kuvhunza I think that I'm left with about 3 questions ndada kuvhunza panapa. Andika ndada kuvhunza kuti imimi makavimbika zvakaita sei out of a 10 tichiverenga kubva pana 1 kusvika pana 10 mungazvipe mamarks mangani kana mastar mangani pakuvimbika kwenyu? Ese 10. Isari 10 makatendeka singaite? Wow, kokunongoma panyedze kuvimbika pachezo yenyu mimi makavimbika zvakaita sei kufunga kwenyu? Kuvimbika kubhebhere kana kuti pachezo ako iwo wakavimbika zvakaita sei pachezo ako iwo zvekuti ukafamba mastreet munozoti tinoona zvakasiyana siyana, unoona vakobvu, vatete, vatsvuku, vatema, vashava, vakanaka, vakaita se everyone unoona. aiwa ididi andovimbika kuvanhu vese zvako kuvanhu vese andakuvimbika naona kuvimbika. Saka alright, Babu, make me understand. Kana mchiti hamuna kuvimbika kuvanhu vese muruzama kutaura chii? nekuti pamati kuvatete vadhafu vachi. Okay, ore zvanozama kutaura chidaro kuti uri kufamba murodhi mandika upoona zimusikana kana rine mazigaro andika kuvimbika kwakaita ndikuzonzo iwewo pachezvako wakavimbika herewo zvekuti kana kuchita ore kana kuti unongona wasikana kana hobho kana chii out of a 10 ufunga kwako wakavimbika zvakaita sei kubva pana 1 kusvika pana 10 kana kubva paposhi kusvika pagumi? Poshi piri mbiri chatu ididi handikwanise kuita vasikana 10 kana chiweza vanga ungakwanisa kuita vasikana vangani? 1. Saka zvirewo kuti iwo wakavimbika 10 out of 10 kana kuti hauna kuvimbika zvese unozongosiyo kaspace munhurume? aiwa haina ndizovimbika kuti 10 out of 10 ka. Saka unokwanisa kutopindawo pamuedzo ndozvauri kutaura kuti ukaona kana chimoko chati mvee murodhi mukana wekukanda shoko une chimoko uri hai zvinoitika? aiwa zviitika. Saka wakavimbika zvakaita seiwo? ndakatovimbika. Alright, ndada kuvhunza panapa imimi makavimbika zvakaita sei kumwe wenyu? Ai ndakavimbika zvekuti out of a 10 mungavimbika zvakaita sei? out of 10 ndikavimbika 8 out of 10. Ku why 8 out of 10? Pane mukana wekuti makamiswa nemfesa ari kufamba apapo munogona kukabirawe kana kuti? Aiwa ndikabiri. Asi hamunovimbuka 10 out of 10? Alright, ko imimi kunoku kune mumwe wenyu makavimbika zvakaita sei? Ndavimbika. Alright, so guys, I think you've heard it for yourself. The couple is saying they are faithful to each other and vakavimbika kune vamwe vavo pachezvavo vari vaviri vakavimbika zvisingaiti. Ndinobvunza imwe question, munochita here? Hamuchiti? Kunoku munochita here? aiwa chavarika zvinoiwanika zvizvi. Zvinowanika? handichiite insachazi but zvinowanika but hamuchite? Hazviwanikwa? Okay, tiri pazviwanikwa ipapo ndakubvunza kuti imi murelationship menyu mune privacy here kana kuti ndikubvunza kuti muchishona munombowana mukana wekuda kuongorora kuti musikana wangu inini noziva kuti hautrust wakadzi nangu handitrust wakadzi same ima mutrust varume handitrust varume saka ndiri pakati ndiri Jesu ndiupainzi mbavha mbiri Jesu pakati ndo situation panapa ndika mbavha mbiri Jesu pakati. Okay, so zvandodaro zozonzo imi munombowana mukana here wekuverify kuda kunzi munotsvaga kuti munenyaya kuchita kufunga kunyi munotsvaga sei?
ini manje chatoita macho ndiverify munhu ka ndotomutsvaga how munobata sei information kuti munhu wangu ari kuchita kuti uzokwanisa kukonfirma kuti shamwari uri kuchita ndi-evidence yakadai so even pafoni kwanisa kuona pafoni ndokonomuyeka but I think there's no need to hack unozgoita yese pane mafoni achona munombowana mukana wekuchinjana mafoni kuti shamwari foni yangu ndipe yako ndibhoroti munei munombochinjana guys ina hangu I think in honest I think hapana kapo yakavimbika kune vamwe vese vaiziva but kapo iyi inogona kuda kundiprova wrong kuti ava vanhu vakavimbika ndika so zvandogona kuita nini ka I think panapa ndinechi let me see okay I think panapa ndine $5 andika ndona kubatisai ndizvanda kuita panapa okay cameraman piwa madhola ndapa ndigreen tamzo madhola ndakupa tamzo madhola ndakupa badza tamzo kuno hunza kuno okay I think panapa this is $4 andamari akachinjika zvangu ini ndakaisa pondo kuno ishi andika iri panapa pondo ndeyenyu ndaisa papushi panapa and then iri panapa iyi ndeyenyu yeah okay so what I'm saying is guys if you say you trust each other munokwanisa kubatana mafoni here mukawana musiri kuchitana guys I'm gonna top this 10 on top kuita sei kuchinjana iwo pamumwe foni yako uyo pamumwe foni yake umeona kuti hamusi kuchitana kana kuti mune privacy kana kuti mubatane mafoni mafoni kubatana mubatana saka munokwanisa kuchinjana pasana problem kokunoko yangu na okay unza yenyu ton unza yenyu guys it's another day, another dollar. Couples exchanging phones for 6 seconds. We're out here in Glenora Park, Batay. Okay, so guys, we are about to find out. Do we still have my couples that are still faithful to each other? Do we still have my couples that doesn't cheat? Guys, guys, I want you guys to buy those cakes. More bati. Numbers any cheese. I'm not things about. 07 888 28 98. Okay, guys, promote business. I think I don't follow. Channel yangu. YouTube group. The one day WhatsApp. Which channel WhatsApp? Okay. On Facebook as well. Oh, okay, nice. So guys, I think you have read it for yourself. This couple is saying, "Ivo, money business avarikuita. If you guys want to cheat now, go and support them. I think you almost kuti ndi promote mun business munhu pa channel pangu manapa. Ndino charge mari 100 andika kana ri one time due 50. Saka ndikuti vana mahara muwa support kana kada se vakasachitana. Okay, aritangofara phone mwendani. Ndimutanga. Wotanga kuno. Wotangawo. Okay. So ngoma udoti muvure phone andika. I want you to search the phone mwenda ende WhatsApp ndokuradze research. Yakaloka. Manyango ina WhatsApp gani? Nina na WhatsApp. Kwenye ni WhatsApp? Ayina. Saka manje tobata sika rasina WhatsApp manje. Amana WhatsApp? Yati flash zakubhati. Saka manje maudoluza mari yangu game. Manje wadoluza mari yangu nga. Okay. Munoshanza chi? What do you use? Munoshanza chi? Makosi yete. Nema text. Mana maita mnyama ma ndobata ni WhatsApp. Oti mwende kuma text kwacho na. Angasina phone kwa asitanga utete. Anza unlocker. Guys, it seems like maita mnyama waluza mari yangu. Maita mnyama im. Nae, amuna WhatsApp se. But ngati mbone kuma text, you never know. Let's go kuma text man. All right. It's okay. Makana dingo atingo de mari dziwadza dzikaziwe Oh, yeah, which is good. Okay, yeah, which is good. But still, no go market you must name such. Oh, yeah, this was. Yeah, this was our boy. Yes, yeah. But you can check it, you might text him. Another day, another dollar. Makuchikere kuchitika wakuvuduka kwa kuona wakuchika nesizadi wona mumwenyo wakuchika kwa usachike mumwe wangu wona kana hapana chinochikisa zvinhu zviriko zvekuchitika wona enda kuma text utosiche 1 by 1 kuri WhatsApp utosiche love morning after news pictures waiona zvese guys. Another day, another dollar. Couple sitting in phones. We're about to see if this relationship is going to survive or if it's going to be the end of this relationship. You feel me? My sister muri kuchikere makatendeka
ndimakaita vasonge kuti makatendeka Jesu every day. Come on cameraman, we have to do the one not he's checking. Kana mune zvamawana musati kovhunza zvenyu. Bvunzai kuti Samson ndiani? Ningirini ndiani? Zvamuri kuona? Nyasoitai mukoma wangu, nyasoitai musatya. Ndasoita yapa tapa we are saved to save. Isusu tawaya kuzosave ama couples. You feel me? Tayo save ama couples. Akazofunga pa mukoma wangu asuseja. Arikubuda pa kamera. Okay, chisiza ku face kwatiri. Okay. Mukoma wangu. Nyaso amogona kumvunza nyango tisipo. Kana mukoneza mabata ngoti shamwari pane zvandabata zvandakuvunza sipo. Maiza, msiza muchapindo kune phone mukoma. Musazike zve. Amusimeka muchabatiro. Achabatiro. Andika? Zvakanaka zvakadai. Mukoma wangu one pese pari kunzi baby ndazo enjoy. Baby nasi zvanga zvichizonaka one pese. Koma musavhunduke. Sechai pese. Unozoti it's really hurts kuti ngochifungo pamwori wega pamunhu wako. I feel like vanhu budirane pachena shaka inanga ndoti tingodyanana zvipere. Munyepere. Cha mumwe wanga ngatingorarana zvipere. Mumwe wanga ngatingoitai zvanasi sese zvipere. Problem iri pakuti isusu kana idana nevanhu tinopinda nemoyo. Ona. Saka kuti uzoziva kuti uri kuchitwa zviri nani uziya kuti ndohasipinda nemoyo tiri kutandara nemumwe wangu. You feel me? Pane kuti unyure and then you later find out kuti muri kushare. Zviri nani utoshare uchiziya pane kushare usingaziyi. Ndikunyebe nengomo. Usaruzwe kuti uda kushare here kana kuti usoshare ndikunyebe nesisana. Andizvozvo. Another day, another dollar. Couples exchange phones for 6 seconds. We out here in Glera Park. We fixing the country and we wanna see if the country is fixable. Muri safe. Abvunzanyi? Indi safe. Bvunzanyi. Indi safe. It seems like mune zvamuona zvamusonofara. Musatye kuvhunza. Chimbota sei pamwe munozva munogono. Imi nama dzenyu dzakanzi chi? Ndozakanzi be. Andiyatoziya inandiziya. Because cameramen come closer. Vanhu vakazofunga pamwe ndoita zvinhu zvekupulana ka. Uyapana pa cameramen sapana. I don't think if it's focusing. Pana be na my sweet husband andika. Webata. So ini ndira bvunzo dzamukoma ndedzipi? Because pamwe azitoripo apa nditi. Azitoripo. Ayo. Ndandotesa kuma contact. Okay, alright. My sister budire mukoma chokwadi. Dzavo dziripo panamba dzakanzi be na my sister. Wa focus here. Be na my sweet husband dziripo. Dzavo ndedzipi? Yes. Aiwa, maitoni dzakafananira. How do I check? Mafoni anonetsa kushandisa. Ndoona ni baba. Mune malai mangano ngoma? Inde one. Kumunzi namba dzeinde dzese one. Sisradi. Okay. Sisradi, kusadaro sisradi. Kusadaro. Babatwa sisradi. Ngokumberere gero ramukoma. Mungu auza, why are you cheating? Necessary. Like it's very because bukona chat zvikuitika zvozonzo pa number dzakanzi be na my husband apana dzamukoma. Dzamukoma pamwazo to save go. Mune airtime ngoma. Dziripo. Mune airtime ngadina. Amuna. Sasa save sita. Chat do you have airtime? Pana airtime ra. Mune airtime. Dzifone toni. Tonoza. Tara kuti ufone ro number dzako. Dota dzifone uno dzakanzi. Dzirimo. Okay. Awa, try out EM phone market. Ngondo dzakanzi base. Bandide onenge tudzima zozo. Izi. Those room mizi. Okay, it's okay. Taona sareda kuona, it's okay. So dzakanzi be ndo dzenyu izo, my brother. And the phone ya logo snacks is okay. Okay, dzakanzi be ndo dzenyu izo. But manje problem yapo maiona pana my husband. And I think mazverengera mega maona kuti pana be na my husband. Necessary. Tombro mubude pachokwadi between be na my husband munodani. Between pakati pa akanzi be anowari mukoma wangu andika na akanzi my husband munodani. Makarorwe? Ko akanzi husband sei. Mukwanzo rivhura kopesera? Ngoseva chete. Kopesera mukwanzo rivhura kopesera? Kopesera sei. Kuvhura kopesera last one. Just last one. Another day, another dollar. Couples exchange for phones for 6 seconds. Unfortunately, it didn't end like what we were expecting. Nyangoda kunze I've betted my money. Ndanchingodzokera nayo because it seems like wafela. Vangwachona mukana wekuwina $14. Nkomata vasina mari, but vangwachona mukana wekuwina $14 yavo kana dai vanga vakaita se pasina achita mwe. But zvisinei sisisanika. Okay, it's okay. Give us kuno here. Mukuloka one phone yacho. Atimatipedzera. Zvisinei ngomonga. Inangu ndinobatikana kana tichita se tichitwa. Zvisinei oi sisana. Now that muona kuti mungonyara kuchita muchaita sei nazvo? What are you gonna do? Ngomonga
kana ketimboti wait necessary chicha muri kuchitira mumwenyu mudzi wechokwadi chicha muri kuchitira mumwenyu achimbomuchita chamuna my husband nabe chingaite chii changaita sei be honest my sister, if we are to fix this togadzirisa why muna bay na my husband muri two vari two iyoti ziende ndinodhara iyo tichi mumwe wacho mwana yodhara yaida nodhara uyu my husband na bay ndiani wakatangana naye ngiranzi my husband maningo airi basembidanana thinking 3 years kuona mukoma wangu maningo airi basa inganyipa koma mungatondere kuti maningo airi basembidanana ayo yes but what aish zvisinei guys, this is really sad and guys I didn't expect kuti vanhu vanganga vachiitana because mukoma wangu seemed like makatendeka mungade muda kucheka foni yamukoma hamana chirimo foni nyowani okay pamukoma wangu mashoko ekupedzera mungade kudza kune mumwe ndiye kuti ayo mashoko boyo ndagoita ari kuita ungoita ari kuita ko imi muchida kukondisha naye kana kuti amukakwanisa kushiya pepe dozo tambudoro kuti atizoshiya dai anga ari murume zvinenge zviri nani kuti murume angwanisa tabarika yo but why vakadzi vachiita dai vasisadi why musinobutsira chokwadi kuti ndine munhu enawo atichaziva manje kuti ndimakapedzere pamwe ndimakatotanga unozvikaita pamwe anenge atori married watozvinezera research taenda ka unonotora kuti munhu atobva mumba nemurume wake ka achizera se achizokuona unozvikaita akasike kutanga kusangana nemakezi akadaro I don't even know kuti why vakadzi vachitidaro but zvisinei sisa ungade kutaura kuti chimashoko kupesera yekuti chi amangade ungoudzawo vanhu kana zvamungade ungodzirawo vanhu zvamuri kuchitira ameno zvamuri kufunga aiwa handisi kuchita ndati ndiyanedenoudza okay alright saka munodani pakati pavanhu vatu chibudei pachena nhasi mugare masettler if you are to become friends munoita mafriends wakaseva kuti be but una my husband futi aiwa handisudai alright now that uyu ati haachakwanise muchaita sei kana kuti muri kuzoita sei muda kutaura kuti chii mumwe nyati haachakwanise zvatongopera zvakadaro yo guys mondiregererawo kuti ndaita kuti mumwe nyaziye kuti muri kumuchita mondiregererawo kuti ndaita kuti muzive kuti muri sei muri chitwa but it's a win to you my brother kuziya gara waziya kuri nani unongotomuka pamwe nemunhu wako unozvikaita wauri kufambidzana naye and then you later find out kuti uri kufamba wega munhu hausasi hamusi museme road waise zvino muzoti tiri pasame page here tese tiri papage 1 tese kana tiri papage 2 tese waise then kuti ufunga pamwe uri papage 3 nemunhu ka iye atori kupage 10 feel me yakunzi mune WhatsApp phone momoka maitowana zvakasiyana siyana because WhatsApp muri izwi secha more than matext zvisinei sisi zvinoita basa ini ndabaya komawo musaite mhirizhonga kana kuri kusiyana mosiyana mune zvakanaka titotinda tese manika moburirana pachena kana muzogadzara mogadzana anyways it's another day another dollar couple of things madabo don't forget mati number dzenyu dzechi ichi so amana don't forget to check boots dzamukoma ini ngoma pesa ndichakubata chatora maqueen asibaje pera kadringira mumurachingira drink rota mari drink renyu rota mari Susan chi drink racho $50 why botinga na biscuits it's another day another dollar couple send your phones for 6 seconds we out here in Madabo tobadana namba dzangu ndedzene green ndo dziri kurekoda zirumo dziri South Africa ukwaso zitexta ndedzene wambianipedze video it's another day another dollar couples wait another day another dollar couples send your phones for 6 seconds we out here in ndo zvaitika panapa if you me let me give them my number so that when you post we gonna give them the link uri kana waida kutibata vanokwanisa se komikira neni anyways wadaita mabrand izo wada kumarketwa don't forget to hit me up bye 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 goodbye peace out.